Edmund uya wakavadhuve vaya vekumakudo vaya vadhuve vaya tichienda kumakudo uko momuziva here uenda zvedhirivhari Edmund dhuve mwana wamukoma wana murayiro uya kwai ndiye wakauraya ticha ava zuro. Ticha ava kwai vari pane shuro kumagirosa vatoburuka vachibva kuchibhitenofu kumba kwavo vakapinda mane shuro. Edmund ndokuona dzimwe nhamba dzefoni dzasingahusisi nemameseji aipinda mufoni yemukadzi wake. Nobva utora foni iya kumukadzi nobva kuti iwe uyu munhu ndiani uyu unotaura naye unotaridza kuti iboyfriend yako. Mukadzi uya akada kumboramba ndopakatora Edmund foni yemukadzi akati asi kuti ndi mukadzi Edmund akatanga kutaura nenhamba dziya zvondidzi ava ticha ivava akati kuti nhasi uvuye kumbasvi vaya ticha nobva wapindura vachingofunga kuti kuda mukadzi usvike kuzvima 88 usvike ikoko kudai vakapindura vamarambire kuti ko mbwa dziya dzepenyu ndozodii kwai kudai Edmund akati mukatosungira kwai nobva kuti arega ndimbodhileya mane shuro ndozosungawo kwati zvarara ndokuti ndigozowana kumbozosiya 2 hours dzangu kumba kwako ikoko. Nobvawo vaya vamarambire kukwira mota ndokuburikira pachihodhoki ndokutenga chingwa maameni mumuya nokudenda kumba ndokusiya rodhi yanoenda kuchikoro voenda vakadai zasuku ikwana vadhuve vaya vadhuve vekumakudo vaya ashimba achingotaura nefoni vachifunga toda mukadzi uya vachinosvika pamba padhuze nepamba vakati kumukadzi kufoni iya ndasvika pamba uya mukadzi akati uya Edmund akati ase mukadzi akati asi mazuva ose pinda mhandasungira ndatokufura hembe zvindatokumirira pinda chete unongosalaita usadii unongosvika uchipinda pavakanosvika vachinopinda vaingoti ndezvemazuva ose zvemukadzi uya andidana zve hakuna munhu. Ndopakatora kuda Edmund amene kuti chichi akavarova nacho achivarova achitozolaita achitooneka watouraya munhu auraya munhu akaona kuti zano ndiripi sezvo pachikora apa pachingoita mweya wamaticha wakuzosungirira kwakutora tambo yedhirivhari iya yanosunga zvinhu zvevanhu kwakuchovha mota yake kuenda navo kunotanga vasunga kunokwira muti kuhakira mumuti kuti vagonzi vazvisungirira achibva atodini atotiza chazoita kuti vanhu vazive manje pakazoenda vana vagwezhira nevamwe vemhiri kwenjanji ukoko vhiri remota raEdmund vanoriziva vachinosvika paya vanokoneka zvinhu zvavamarambire zviripo zvose vakati kune bhinya rakambobarika rikasiya mari ndopavasvika vakomana vekuku kumhiri kwenjanji kwachidhumu vakati iri vhiri remota yaEdmund yanga yatombonzi mota yacho ndeyabababhasani asi pazosvika vanhu venhingiruku ndopavaoneka vachinzi ivhiri remota yani yaEdmund paizonzi vhiri remota yaEdmund mapurisa kuda achizouya here ndopavazoenda koko kwaEdmund nokuti vanhu vaona tambo yaEdmund nevhiri remota yake vachienda kwaEdmund kuya vachitora foni yavamarambire vachiwanika kuti vamarambire vaitaura nemukadzi waEdmund. Ndozvakaitika kuno ticha vafira mumusha wakwana vadhuve vaya tichidai uku tosiya Sarauto primary kudai todzika takadai mumachidhume mumuye